Kocheko man. Birata. Koteta se. Ndio kudana na mwana wangu. Mwana wangu Usati love is not taura udana na mwana wangu. Mwana wangu ndio form 4 uzizi. Upiko mwana wangu. Kushanda siku nesikati kuti ndiendesa mwana kuchikora. Iwe ndiwe pa udana na mwana wangu. Tesa une zvawakaita izvo. Unokodzera udana na mwana wangu. Mama mira. Ai andimira. Unduza kuti mira. Oh, mira. Ndakuzwa kuti mwana wacho imimi wamunotora ndudana nende upiko. Ukumuziva. Masiku nesikati unenge uchisa message kuti I love you. I miss you. Unenge udaongozama kuita sei papa phone mwana wangu. Mama mira. The only thing ndatoona pana apa. Taura shona. The only thing ndaona. Usiwembedza here whatever you call yourself. Iwewe mbedza. Taura. Moms, mira, ini kama pana apa. Ayo audimisa. Midota nginda buri yamaji. Sokuti mimi mura. Taura. Mwana wangu udazama kuita sei iwe. Mira moms. Mira. Mwana wenyu, love is not for boys. Taura zvandinozwa. Kana iye manje akadai nini imamkwanzi kumisa ulo. Ndinotadza nei mwana ndewanguka. Urikuziva kuti ndini mai vemwana here ndikutaura urikuzviziva here. Saka wewe moms. Samura imi mura chimwe. Urikuzviziva here. Ore. Tikudana naye kana sikudana naye. Ndozo kuti imi mwana imura kuti adana nazo dzinyika na. Aiwa iwe ndikutaura kuti mwana wangu ari kunyora form 4. Mwana wangu ari kunyora form 4 anokodzera kudana nemunhu ane mari kwete murombe rakaita sewe iwe. Problem ndaratika avisikona my problem. Kana vasashi urombe chimandikudze moms. I am the catalyst in your family. Catalyst. Izvozvo hazvina kana to speed up the reaction of izvozvo ndozvo handisi kutomboda kunzwa. Izvozvo ndozvo handisi mari yangu hauna une mari ipi iwe? Une mari ipi? I'm rich in mind. Wangwana wakusidi kwa kumanda kati kugadzira kana mansion. Ndifamba mwana wenyu drive a Lamborghini. Wati kugadzira mwana wenyu drive a Lamborghini Ferrari. Imimi apa paside apa makagara muchinzi Ambuya. Amudi kuzvifarira apa. Izvozvo ndozvo handisi kutomboda. Ndiri kutaura nyaya yechikoro. Zvako zvelambosi. Gafi handisi amen whatever zvauri kuti chikwa iwe. Ndati. Whether ndikudana nemwana wenyu kana kuti pozi pamazotaura kuti hanzi iwe mbedza zero. Chirega ndikutaurire manje unokorera basi sembambaira wazvinzi. Unokorera basi sembambaira. Alright imimi futi munobhuruka zichimutende musere. Amana utaura. Kozika imimi muri kuepana muda kuda kubhuruka kutanga maburungwe. Muri kuepana muda kupaparika kutanga izvo. Ndikuzviona kuti unodherera stere. Andirebo. Unodherera. Imimi bvunzai mwana wenyu. Unodherera. Bvunzai mwana wenyu wacho wamutaura kuti andodana naye. Mubvunzei kuti munhu anodana naye ari sei. Anokuziva kuti ndiri mutori munhu. Andimiri kuti uri ndatokuona kuti uri sei. Ndatokuona kuti hauna kana mari. Haukwanisi kana kuchengeta. Inini chimondo zetu muna nemari muna nemari mari inofamba ichinhuwe inono kuti muna nemari unongoona wega kuti apa mari iri pa ora imimi momze auza ichinhuwe chite yamakaya mazimona inini kana zive zvakanaka haundizive zvakanaka ndika inini ndinonzi mama kilo wazvinzwa ndinonzi mama kilo tinopedzerana chete siyana nemwana wangu siyana nemwana wangu wazvinzwa handisi kutaura zvakanaka newe unodherera stere siyana nemwana wangu unoziva zvakanaka ndiri mwenemera simboti inini unoziva zvakanaka iwe Shut